ndevezano here. Ndakazoseka hangu Traore ndakuti Traore uyu Saruwaka achitaura akati channel yenyu imi mapachinogurei ine vanhu vashomana kuti yedu yakavhurwa kare. Kana vanhu vakapinda gurupu rezvigure zvinoreva here kuti vanhu vari kupindira zvigure kunotamba? Kana kuti mangani magurupu emasatanista amunosvika amunoti ukatarisa munoona vanhu vakati pamu, kana magurupu echechi anenge akazara vanhu kuti pamu, kana ebhora vanhu vari kupindira kuda kutamba here, kana kuti vanhu vari kupindira kuda kuona zviri kuitika imomo kuti zvii zvinenge zvichimboitika? Saka kana vanhu vakapinda mugurupu rezanu pf hazvitomboreva kuti magurupu aya ese vanhu vakazara muya muya mazanu original ese vanenge vari muya, hazvisirizvo. Even magurupu eopposition cha munenge mutori nenhamba irimo yezanu pf but havasi vakawanda futi, asi zanu is obvious havana kuwanda but vanenge varimo. Even muchano yababa chinogurei varimo mazanu pf imomo, nhengo chaidzo mashefu chaarimo. But chokwadi chiripo ndechekuti vanhu kana vachipinda Saruwaka mugurupu hazvirevi kuti vari vese vakapinda vari kuteera iwe uri kunakidza, uri kuita zvinoda vanhu sika uri kunakidza unogona maningi. Hazvirevi kuti nyika yakuda kana ukaona, because vanhu vari kuteera zita ramuri kusitungamidza raana Geza naana Nyoka yemabhunu, ndo zita riri kuteerwa iroro. That's why wakaona kana iwe pawakavhura channel yako haina kusumuka zvokuenda kunosvika pane channel yaNyoka yemabhunu, because iwewe vanhu vachiri kungoteera kambiri kawakawana nekuda kwezita raNyoka yemabhunu muchannel yake. Mamuka sei baba vachinogure. Ini chataungotaura hangu kuvana veZimbabwe ndechekuti vanhu vangangoitawo godo zvavo nemurume uya anonzi Chamisa uya haringori godo rekuti vose vanhu vanorarama munyika, kana kuti mupolitics zvamunoita vanhu vese vanoda nhamba 1 kana kuti kudiwa, kana kuti vanoda kunzi tisu kana kuti ndivo. Muri kuzviona manje, vanoda kunzi tisu kana kuti ndivo. Hakuna munhu unoda kuiswa kumashure kana kuti unoda kusara kumashure kana kuti unoda kusaririra. Munhu wese unongoda kuti awe nhamba 1. Munhu wese unongoda kuti awe nhamba 1. Mazviona manje, unongoda kuti uwe nhamba 1 munhu wese. Saka panyaya yekuti munhu wese awe nhamba 1, ipapo ndo pane dambudziko riripo rekuti munhu wese awe nhamba 1. But chokwadi chakanaka ndechekuti even tikaita mavhotsi chaiwo mumachanel imomo menyu umo, itai mavhotsi mumachanel amuri imomo. Kana muda kuona kuti munhu even muNyoka yemabhunu imomo gurupu yechannel iyoyo, kana muda kuona kuti muri clear sei kuti vanhu vese vari imomo vari kuteera zvamuri kufunga imimi, even ari mademonstration amunenge muchiita, itai mavhotsi enyu imomo kuti vanhu vavhote imomo, kuti vanoda Mnangagwa here kana kuti Chamisa here kana kuti Chiwenga. Muone kuti imomo muchannel yamunofunga kuti ndeyezanu yacho, muone kuti vanhu vamuinavo ndevezanu here. Ndakazoseka hangu Traore ndakuti Traore uyu Saruwaka achitaura akati channel yenyu imi mapachinogurei ine vanhu vashomana kuti yedu yakavhurwa kare. Kana vanhu vakapinda gurupu rezvigure zvinoreva here kuti vanhu vari kupindira zvigure kunotamba? Kana kuti mangani magurupu emasatanista amunosvika amunoti ukatarisa munoona vanhu vakati pamu, kana magurupu echechi anenge akazara vanhu kuti pamu, kana ebhora vanhu vari kupindira kuda kutamba here, kana kuti vanhu vari kupindira kuda kuona zviri kuitika imomo kuti zvii zvinenge zvichimboitika? Saka kana vanhu vakapinda mugurupu rezanu pf hazvitomboreva kuti magurupu aya ese vanhu vakazara muya muya mazanu original ese vanenge vari muya, hazvisirizvo. Even magurupu eopposition cha munenge mutori nenhamba irimo yezanu pf but havasi vakawanda futi, asi zanu is obvious havana kuwanda but vanenge varimo. Even muchannel yababa chinogurei varimo mazanu pf imomo, nhengo chaidzo mashefu chaarimo.
but chokwadi chiripo ndechekuti vanhu kana vachipinda saruwaka mugurupu hazvirevi kuti vari vese vakapinda vari kuteera iwe uri kunakidza uri kuita zvinoda vanhu isika ndiri kunakidza unogona maningi hazvireve kuti nyika yakuda kana ukaona because vanhu vari kuteera zita ramuri kusitungamidza raana geza naana nyoka yemabhunu ndo zita riri kuteerwa iroro thats why vakaona kana iwe pawakavhura chanel yako haina kusumuka zvokuenda kunosvika pane chanel yanyoka yemabhunu because iwewe vanhu vachiri kungoteera kambiri kavakawana nekuda kwezita ranyoka yemabhunu muchanel yake wai musina kubvira matanga zvinhu zvenyu kutanga pa1 mawhatsapp channel enyu musina kubvira mabatana nyoka yemabhunu aikuziva ndiani paground aikuziva ndiani pamedia manga musingatombozikana vanhu vaitongokutoraiwo sana nhingi vari kungoita but the time yamakaedza kutaura nekusimbisa zita ranyoka yemabhunu vanhu vakakutorai sevanhu vari honest vanhu vari originary vanhu vari good kana kuti vanhu vari right because dai makapesana neprogramu yanyoka yemabhunu vanhu vaikuvengai saka chakakonzera kuti vanhu vazare imomo inhau yekusapota programu yanyoka yemabhunu then mukazohaijeka futi mukajohina mukatanga kukurudzira futi programu yanhingiriki yageza saka zvinhu zvamaisapota zvinhu zvinongoteerwa nevanhu zvaidiwa nevanhu panguva yacho iyoyo but imimi maisapota henyu but manga makahwandira geza nanyoka yemabhunu wacho ndakazonzwa saruwaka achikwa munenge muchida kundisvibisa chiona munenge muchitisvibisa kana kusvibisa unobatsira chi uri purezidendi wezimbabwe here unotyisa chi kana kuti uri general here kana kuti uri ani so nhau iripo ndeyekuti kana kuti mambo kana kuti sabhuku kana kuti ani nyika yakakura ka unobva kwako kwasaruwaka ka kwaunobva unofunga kuti unobva nyika yese so vanhu vari munyika vanotoongorora nekutarira zvavanenge vachitarira zvavanoda ndakazotaura ndikati varume shishidzirai vanhu vanoshishidzirika nekuti paground chaipo chaipo ini hangu handisi type iyoyo ba but chokwadi chinenge chiripo ndechekuti hatitauri nyaya dzekushishidzirana kana kuti dzokuvhundutsirana handiri senior politics kana ndakamboziva politics kana uchidhomoka unenge uchingodhomoka chete kana uchirasika unenge uchirasika vanana shabangu havasi masenior epolitics here kutodarika futi vakomana vari kutaura ivavo vanamwonzora vantu vana saruwaka vanoverengwa here ava vanamwonzora vari mberi chaizvo vana saruwaka but vari kudhomoka kavana mwonzora vacho saka nyaya yeutengesi haina kutanga nhasi nyaya yeupapeti haina kutanga nhasi haiwa isusu hatipati mabonga zvedu kuti anenge achiwawata kutaura kunhingirikinoko hatinhingiri isu tinenge tichida kutotaura zvedu zvokuti vanhu vaedze kuisa vanhu mugwara vaedze kuisa vanhu mucondition vanhu varege kurasa vanhu varege kukambena vachitsvaga sadza nemari dzepolitics kana kuti nepolitics vanhu varege kutsvaga sadza handiti mazviona manje aizvi zvokuti vanhu vanotaura vachida kuwedzana masimba kokutaura pamuromo zvibhakera here munhu unodzowa kaurumba make kana kuti kwaanenge ari kana kuti kwaanenge ari uko angofanana nenyaya yatemba muriswa nauyo weZANU PF uya mutauriri wamunangagwa wekushishidzirana we totally paground temba muriswa akasangana nemuchinda uya weZANU PF uya uyu mutauriri wamunangagwa uya unomamiswa zvokuti ducharamba uya muriswa is a very very fitness chaizvo saka pamuromo nekutaura zvakasiyana kunyange muriswa ari munhu anenge ari hongu zvake but chokwadi chiripo madhara anenge achiudzwa chokwadi pane pamwe kuti muriswa vanhu vanotaura vachiti muriswa ari wrong but muriswa pamwe pacho pane pamwe patinenge tichida kutaura chokwadi varume inyaya kukotiwo pamunguva iyoyo taisapota vana chiwenga tichiti revolution inobudirira demonstration inobudirira saka temba muriswa the moment yaakataura vanhu vaiona ngetemba muriswa ari against kana kuti asiri kuziva but temba muriswa sometimes iko zvinezvi vese vakanga vachiona nga ari wrong vazhinji vacho mukazoda kuchitarisa muona temba muriswa anga ari right because ari kufumura madinga nemarombe aya matsotsi vanhu ava vakabira vanhu vachiita zvechitsotsi vachidya zvinhu zvevanhu ani mazviona hapana munhu wemuZANU PF akanaka kana akachena hakuna inini chandakangosherera temba muriswa ndechekuti sikasikana chiwenga bedzi achisiya munangagwa saka zvinobva zvakaratidza kuti temba muriswa une ground raari kugadzira ende une zvaari kushandiswa une vanhu vari kumushandisa kana kuti une zvimwe zvinhu zvaari kuclear paground kana kuti zvaari kuhwandira ani mazviona manje saka ndakava ndazviona temba muriswa une zvinhu zvaari kuhwandira isusu tinogona kupururudza zvedu nokudzana tinogona kufara tichifungidzira kuti pane zvinhu zvine musoro zviri kutaurwa natemba muriswa but vana temba muriswa ndo politics dzana saruwaka dzikaisa ndo dzimwe chete dziri kuti vana saruwaka idzi saka politics ukasadziteedza dzinokupengesa kana kukurwarisa politics dzinogona kudzimaidza ukasadziteedzera mazvona saka pane nyaya vabereki chinhu chandinotongokumbirisa zvangu inini chandaitokumbira
ndechekuti icho vanasaruwa vakadai vamira pachokwadi varega kuita chimwe chimweya chekushandiswa kana kuti chekuitiswa nezanu PF. Ndakangoona kuti pane chimwe chimweya chinotaridza kuti vakomana ava vari kuitiswa nezanu PF. Vari kuitiswa nezanu PF because vakomana ava dai vaida kusunungura nyika, dai vakangoya nehondo yekudhimanda maelection nekudhimanda maV11 vachiziva kuti maelection ndo nyaya yakapedzera kuva mudariro muZimbabwe. Saka dai vakangoya nenyaya iyoyo zvekuti kwanzi Chamisa haana bato zvaitorwa naSaruwaka kuti ndamubvunza kuti ko iwe bato rako chairo nderipi rauri mbotaurira nyika kuti bato rako nderipi, akadzanda kutsenga mukamwa akubvunza kuti ko Chamisa bato rake nderipi. Chamisa even akabuda anditi ndimi mukaparadza bato raChamisa, ndimi makaparadza. Saka isusu sei vanhu vari kumuteera vari kuziva kuti ndo pane bato, zvokuti bato razonzi zita raro chakati, bato razovhurwa azolonjora akazodai, bato rakadidi zvakadii Chamisa azodai, utungamiriri hazvinei nevanhu vane chekuita neukama hwezanu PF like vana Shabangu, like vana Mwonzora, like vana Saruwaka. Hazvinei nenhengirikiri izvozvo izvo, hazvinei zvokuti bato renyu rinonzi chii kana Chamisa haana bato. Saka tochiti mai manje vana Chiwenga vakadzingwa havana bato. Imimi muri kuzviti mune mapato because Chamisa only ndiye ega here, Chamisa ndo bato chete here. Imimi wacho mune maoriginal political party ane mazita, bato renyu nderipi? Because hamuna kuteedzera Chamisa kakushaya mapato. Saka musaita sokuti muri kuteedzera Chamisa kushaya mapato. Muda kunyeba kunge muda kuteedzera Chamisa kana kuti muri kusapota Chamisa kana kuti muri kumira naChamisa kana kuti muri kushanda naChamisa. Imi musiri kushanda nanhengirikini naChamisa handimaona manje. Saka munenge muchinyeba. Hazvirevi kuti Chamisa kana akanga achishanda asina zita ragadzirwa nebato kana kuti zita raanhengirikina kana kulonja bato, hazvirevi kuti munhu wese ari kuita politics paground naana Saruwaka vese vari kuti hatina bato. Saka Chamisa ndiye ari kushayisa vanhu mapato here. Zanu iriko, vana Shabangu variko, vana Mwonzora variko, makabvuta masimba mukati Mwonzora ndiye ane bato, mukati nhengirikina ane. Saka muri kusiyireiko imi vana kuteeraika vanhu vane mapato vane mazita? Chamisa musiye even asina bato Chamisa. Kose muchiti Chamisa wayatibatani. Imimi wacho ndi maiti mapato ese ngawayatibatani. Pamaiti mapato ese ngawayatibatani vana Saruwaka. Maidaidzire Chamisa asina bato. Vanhu vane mapato hamuwazivi, hamusingavaoni here vanhu vane mapato. Wai mainetsa Chamisa? Chamisa one bato here? Imimi mese muzvinhu rino vana mudzingwa vese Chamisa hadi. Chamisa ano bato here? Amunoti Chamisa hadi and Chamisa hasi president webato. Zveshuwa and hasi president webato zveshuwa. Because Chamisa akagara hake. Munonyeba muri matsotsi. Asi kana kwakutukana kana kuvhura maV11 ndo pamune makuona kuti Chamisa asi kana muchinge maona kuti chinhu chenyu kuti chinake muda kushandisa zita raChamisa. Zviripo zviri kugadzirika, zviriko zviri kurongwa, zviriko zviri kugadzirwa neutungamiriri, zviriko zviri kuitwa nebato. Saka hatingativhumure hapwa kana kuti kunhingirira hapwa kana kuti kuita sei kana kuita sei. Ndinowirana naChamisa inini kudarika iwewe. Ndinowira kupi uda tivhure maV11 here tikubuditsire maV11 ukuthi iwe tiri kutaura chakafukidza dzimba matenga. Iwe unofungidzwa dai utungamiriri hwebato usingandide kana kuti dai bato risingandide kana kuti dai Chamisa wacho asingandidi, unofungidzwa kuti chandainya kunyengerera mubato bato risingandide kana randisingadi. Iwe hauna zvaunoziva baiwe Saruwaka. Hauna zvaunoziva iwe. Iwe wacho ndo kuti kuzanu PF kwachona utori neconfusion yekuti kuzanu PF macho uri kubato ripi chairo ende uri kusapota zvipi, uri kuteera zvipi zvako chaizvo ende une political party here iwe, uri president ufanana naChamisa here political party, une vanhu here vane kuteerera? Hapana.
Saka Chamisa zvari kuronga azvinei nemhandu kana kuti nevatengesi zviri kurongwa nebato reZanu PF Chamisa kana manje ano ndoda kutaura chokwadi muZanu PF mukaita vanhu vanobuda muZanu PF muopposition vachifungidzira kuti vari kutengwa neZanu kana kufurirwa neZanu kana kuti vakada kuchiwa mari especially ndine utungamiri wakafanana naJobo Scala nana Tendai Biti nana Mudhara Timba nevamwe vakasiyana siyana vakawandisa zvokuti vakamboda kuparadzanisa Chamisa naStalos futi kapa Stalos akakodzera uyu anonzi ariko journalist uyu opo chingona chiwaya Stalos anokodzera kuita president kumaTebeleland kune mapolitical parties akawanda ende maTebeleland inogona kuita unonzwa yaita president wekumaTebeleland inyika yakazvimirira here maTebeleland kuda kupatsanura nekutsemura chete kwaida kuitwa kuda kufurira Stalos kuti apindwe neimwe pfungwa kufurira Chamisa kuti apindwe neimwe pfungwa kuda kuwapesanisa kuda kupinza mood imwe serious situation kuti vanhu vavhiringane anditi maiona nyaya yacho saka even vatimba vakazvimirira voga the moment yavanopesana naChamisa vatimba vachifunza kuti vanozvimirira voga vanongopesera vangopinda mood inenge yaningirikini yangonzora inenge yashabangu because avambofa vakazovana support yakakura kana kuti support yakasimba kufanana naChamisa even vabiti kana vakazviita even vane vasikala vakazviita andina kuti vanhu ava vanopanduka kana vanoningirikira kwete even Stalos izi vakazviita maimanje anaya chinogona kungoitika chete ndechekuti kuwikina opposition kupa masimba ZANU PF but chokwadi chakawanaka ndechekuti nhamba zhinji inongoramba ichiteera Chamisa even vanhu vakaita sei chinhu chavari kuteera izita raChamisa vanhu havasati vasviba mwoyo naChamisa ani muri kupaona saka chinhu chese kuti chisimbe mapolitical parties esaya vangava vana Mudhara Timba vanofanira kunyatsofunga kaviri kuti kwokupedzisira kwacho vanogona kufungidza kuti kana vakapandukirana naChamisa vachazomusa bato rakasimba chaizvo rinoningirikina but moreover kwokupedzisira kwacho kana zvikanga zvashaya basa futi vachazongopedzisira vatengesa chinhu pedzisira kushandarizana saka zvavanenge vachiita mweya iwoyo unokonzera kudhonzera vanhu kumangerengere kusiko even vakava Jobo Scala chaivo achisumuki chinhu ichocho even vakava biti but mai manje vana biti vakarapa vari muzita ravaChamisa kana vakakwikidza kuita MP kana kuti minister vanohwina vabiti kana kuti vaScala kana kuti vaningirikini saka chinhu chaidiwa ndechekuti vabiti vaScala vatimba nana vese vanoStalos nevamwe vese vakasiyana vanofanira kungowirirana vobatana kuti vagadzise chinhu kuita chinhu chimwe chete vavake chinhu vamise chinhu vaumbe chinhu kwete izvinhu izvi hazvidi godo zvinhu izvi hazvidi shanje hazvidi hasha hazvidi jealous zvepolitics Chamisa vagara vanhu vari kungomutevera Chamisa saka even kana pakamuka bato manje ano munoona rusha runoitika mai manje vanhu vachimhanyira kuna Chamisa saka chinodiwa ndechekuti vanhu ngavarege kufurirwa nekupesaniswa neZANU PF